Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalama Lawson. School children from the remote district of Chipinge have been given a unique opportunity to enhance their sporting skills. Jairo Saunyama gives us the story. 15 children from Chipinge were last week selected to join the Air Force of Zimbabwe Sports Academy in the district to promote sports at grassroots level. The children were selected from both soccer and netball disciplines during the commemorations to mark the Day of the African Child. ATV spoke to some of the children who expressed gratitude for being selected to join the academy. Tinoda kutenda vechawira Sports Academy vanoya vachitibatsirawo munharaunda yedu inoyi. Kwakaita sekumusha saka vamwe vazhinji havakwanise kutiona. Asi chawira Sports Academy ndoinotibatsira kuti tinge tichioneko nemasponsors akasiyana siyana. Sanganzira nevezifa dai pasireva hapana zvataiziva kwasina kuita nekuti munharaunda medu munhu hamuna vanogona kutibudirira kuti tiite zvinhu zvakadai asi nechido chavo nekuvika kwavo ndovanoita kuti tiwane chiwanika vatichibuda kunzvimbo dzakasiyana siyana ende ndinofara chaizvo nevari kukurudzira chirongwa ichi nekuti vari kuita kuti kune avo vasingakwanisawo kuita zvekuti vanonzwisisa zvekudzidza vanokwanisawo kurarama nekutamba bhora nekuti chipo chinobva kuna Mwari ndikufara chaizvo nezuva ranhasi kutambawo taona ndaonikwanichapinda mutimu yechikoro ndichitambawo bhora zvakanaka tichazokurudzirawo vanini vangu nevamwe vese vari kutambawo bhora vana vadiki kuti izotambawo vazotambawo bhora zvakanaka. Parents held the academy for giving the children an opportunity to develop their talents. Tinotenda tichipa Youth Platform for Development, Shukuru Sei Tichitenda Director Clarice Maduku for the day. Yes, Ati Tira Panu, and all partners that have come from Harare. Mikana yatiri kutopawo vechidiki, iri kubatsira kuti vamwewo vemunharaunda nemunyika vakwanisa kuwana. Aiwa, se platform for development, nyaya yedu haisi yekungotarisa zvisina maturo, tiri kutoita zvebudiriro. The academy has produced many great players in the country, with Chipinge boasting of producing players such as Philip Marufu, who is now playing soccer in the Democratic Republic of Congo. So far izvozvi tine vana about 2 vachaenda kuBotswana. 1 anobva paVeneka anomhanya, umwe anobva paMarega. Saka please tiri kuona kuti dai kuri kuti vanhu venational especially vachikwanisa kuuyawo patinenge tichiita mumagames vakwanisa kuita necha kuvana. Reporting for ATV in Chipinge, Zimbabwe. For the past 6 years, traders at Budiriro Shopping Center have been operating without public toilets. Jeffrey Moyo gives us the report. Traders in Budiriro High Density Suburb are complaining about lack of toilets at the suburb shopping center, which they fear may spark another outbreak of cholera. ATV visited the suburb and spoke to some traders about the problem. Isisu panapa sinzvimbo yatata kupiwa iri temporary. Kanzuri yanga yataura kuti mufana kunge mune matoilets. Asi matoilets atinoshandisa manje ndemukati mucomplex kuti munobhadharwa. Saka nokudaro vanhu vakawanda vamwe vanouya vachitenga nevana vatambira panapa. Vanozoitira kuseri kuzoti panenge pachidewo kuti kongoisa temporary yacho kana paseri padhuze. Tinokumbira kuti wane matoilets patinosenzera nekuti utano hwevana neutano hwedu isu vanhu vakuru hausi kunyatsobuda zvakanaka ndoda kuti hatina zvekushandisa zvakakwana. Hapana kana toilet. Tinotoita zvekutoitira musango kuseri kwemashops edu atakazvivakira tinenge tichishandira. Zvinova zvinozokonzera kuti tikwanise kuwanikwa nezvirwere zvinenge cholera netyphoid. Other traders called for the local authorities to provide them with temporary toilets. Kana vakatisirawo zvavo temporary toilet yedu panapa yotechingoshandisawo makaso mumazedu anogona kungoendawo achingoyuza the same because hatisi tese tokwanisa kuwana mari younonobhadhara toilet. With no public toilets at flea markets, residents said they fear a cholera outbreak might hit them again. Tinoona zviri zvinhu zvakanaka kuti tidzivirire utachiwana hwekorera kuti tiisewo zvimbuzi. Chemo chedu ndechekuti tisirwewo matoileti kuseri kuchina dzega dzega tine vana panapa totya kuti vana vedu vanoita korera. People have since resorted to using open spaces to relieve themselves as the toilet crisis continues unabated. It's better to atise matoileti kuti vanhu vese vane kubatsirikana navo vanotoenda musango chaivo. Dambudziko rematoireti riri kukonzera zvakawanda pano nokuti pari zvino tiri kudya chikafu. Chikafu chedu ichi chinomarwa nenhunzi. Nhunzi dzinedzi dzichibva panoitirwa tsvina nokuti tsvina inotoitirwa kusango. Tinotoshamisika vasereki nokuona kuti vakakwanisa kutiisira mumaflea market ehe nzvimbo yekuti
tinge tine ma flea markets but vakatozotisira ma toilets ise vanhu vachikwanisa kupa vandu pekushandira vasatatanga kuvaka ma toilets. The situation is even worse for backyard restaurants that are operating without toilets. Ma toilets tinoada nekuti vanhu vedike zvino vari vanobhadhara ma 500 mukwedzi. Reporting for ATV, I'm Jeffrey Moyo, Harare, Zimbabwe. Flea market traders have come under sharp criticism from Harare residents for selling second-hand underwear. Muchana Dachimuga gives us the story. Vanhu vazhinji vari kushora kutengeswa kwezvipfeko zvemukati mazitye. Izvo zvakambopfekwa nevamwe vachiti zvinogona kukonzera kutapuriranwa kwezvirwere zvepabonde. ATV payakashanyira musika wembatya wempedzanhamo neimwe iri pakati peguta reHarare yakaona vanhu vakawanda vari mushishire kutenga zvipfeko izvi. Vatengi nevatengesi vezvipfeko izvi vakaramba kukurukura nemutori wenhau weATV pamusoro penyaya iyi. Hauzivi kuti munhu aishandisa pendi iyoyo angakamira sei waongotora waongopfeka. Sanona kubatira zvigwere zvinozonzi zvokutambudza. Even boots yadzo ukadikitira wapfeka second hand you develop some diseases. So what about my paint? Apo anopfeka one pama sensitive part of your human body. So you can be transmitted because right now there are many diseases. Kunyange vatengesi vemuzvitoro vakapikisana nehunhu wakadai. Ila nyanyo blame wari kutengesa vacho. Problem arunyanyo tenga because zvafanira zvezvi makazara ma Chinese shops. Mapenzi zvinoita $4 for $6, $4 for $3. Zvino anotenga penti nyowani panotenga penti akambopfekwa nemumwe munhu. Maundergarments atraiwe. Why tisinga try sema undergarments? Mazuva anoone zvirwere zvakasiyana nesiyana. Vamwe vakadzi vane maproblems ekuti maperiod pain jeko. Saka munhu akapfeka munhu ane jeko akapfeka chinhu. Jeko riya rinosara rakabatira pahembe kana papenti. Nyanya mapenzi atitomba akurudzira. Mukuru anoona nezvekudzivirira kwezvirwere munyika vanotsanangura nezvezvirwere zvinotapurirwa nekuda kwekupfekedzana zvipfeko zvemukati. I would mention you know things like herpes simplex, the viruses, some of the bacterial infections including spores, some of the skin infestations which are not necessarily sexually transmitted, but of course some sexually transmitted infections can also be acquired that way through sharing of underwear and towels. Vakakurudzira vanhu kuti vawache nekuchisa zvipfeko zvemukati senzira yekudzivirira zvirwere. Underwear should be worn new and fresh. This is why we encourage people to wash their underwear and wear it clean on a daily basis. Mukutanga kwegore rino gurukota rehurumende rinoona nezvemari rakarambidza kupinzwa kwezvipfeko zvemukati munyika muno pamwe nekutengeswa kwazvo. Hurumende yakati yakadzika mutemo uyu nekuti makambani anogadzira zvipfeko zvemukati munyika ainge atorerwa basa. Mabhero emazichi ari kupinzwa munyika zvisiri pamutemo achibva kune dzimwe nyika dziri mhiri kwemakungwa. Ndini mutori wenhau weATV, Muchanita Chimuka, ndiri muHarare, Zimbabwe. Thank you for joining us. Good night.